Abel Mauchi akanyora language yake yerudzi rwechi Abel Bauschet kuita kuti mhuri yangu ive neimwe language yayo yavakukwanisa kutaura kana tichiti ABCD kusvika Z tine tichiti maragiri fo udhari ekifio uzipinta eragori rifa bomchis iro raja kafa neuyo mino foni faihlam rani hei ndorudzi rwechi Abel Mauchi. My name is Abel Mauchi, it's a fifth beam 13 my grey farm after manga muchizviziva here na Shefu Mudhesve Abel Mauchi.